Pfungwa dzekusvirana naBamunini panguva iyi dzakanga dzisati dzandishanyira. Bamunini munhu akanga asingaoni, rakanga riri bofu. Kuita mabasa avo ese avaikwanisa kuita ivo, ndini ndaitonge ndichitovabatsira, kusanganisira nekuvagezesa chaiko. Bamunini munhu akanga ane bhulambi hombe kudarika remukoma wake, asi zvakanga zvisiri mupfungwa dzangu dzekuti ndichazosvika pakunosvirana naBamunini vangu. One day ndakanzwa zemo ndokukwira upstairs zvangu. Ko Habi akanga asipo. Habi haawanike panzvimbo, munhu anongogara ari bhizi nebasa. Akanga adeedzwa kumhiri kwemakungwa kuti afambire zvibasa. One day zemo rakati unonyepa. Unobva kupi? Ndakanga ndagara hangu everyday ndichisombonyiwazve. Iyo yedu vakadzi kuti everyday tinogara takainyudza iyi, imboitai muchijamba. Ndine upstairs zvangu nabhepa anenge aripo, tinombopleya yedu mifananidzo yaye vanhu vakashama vanenge vachiitana iye. One day musi uyu zvakanga zvakatokwidza ndokuenda upstairs. Ndasvika upstairs ndokunobatidza hangu TV kuti ndione zvangu ponono. Wedwe ndainyatsonzwa kuti panapa ndiri kuzipirwa ndichiona vanhu vachiitana. Bamunini ndagoziyei kuti wanzwa noise yevanhu vari kuchemerera. Ndokutodzodzera donzodzera nemunonzvo wavo ndokusvikonovhura dho. Zvikanzi amai guru, muri kuita chihore, mukoma wangu asipo. Ndiani muri kuitana naye munomu? Guys, ndakapererwa ndikati no Bamunini, iTV iyi, inzwai munzwe. Zvikanzi ko vari kuchemerera ndanani? Ndikati pane movie yandiri kutoonawo zvangu. Zvikanzi munonyepa mai guru. Ndokuuya ndokutsvanzvadzira pamubhedha ndokuona hapana munhu. Ndokutoti Bamunini uyai muone, inini ndakatoshama ndatorara ini. Nguva yavakangotsvanzvadzira pandiri ndo pandakabva ndavabatisa hangu bechezvi. Kose munhu ndakanga ndatonzwa kudhara. Inini ndakutorangarira mboro yaBamunini wangu yandogara ndichivagezesa everyday. Ndokuona kuti rega ndivape Bamunini ndokutoti nyaya itopera, ndikazitofungidzira kuti ndakanga ndine munhu. Weduwe wakangobata zvikanzi mai guru ndezvenyu here izvi? Ndikati saka Bamunini mukundiudza kuti muupenyu hwenyu hamusati makamborara nemusikana? Zvikanzi handitozvizive zvese mai guru, imbondipaiwo ndimbonzwa kuti zvamunenge muchiita namukoma zvinenge zvichiita sei. Guys, ndakatora rino dzibhulambi raBamunini ndokuriti pamuromo pechibereko changu apa, pamuromo pebecha apa, ndokuriti dzvu ipapo. Ndakatongoona 2 minutes rakanga ratosumuka rino zibhulambi raBamunini. Ende pandakaritarisa ndichiona rasumuka kudaro raita ukasha, ndakanyatsoziva kuti pangu papera panapa. Ndo bhulambi kaidzi, ndo vanonzi varume kava. Ndakatora nguva yekubvisa pamudini hembe ndichivaita zvose zvavakanga vachida. Weduwe ndakatanga kuita romance naBamunini, ndichivadzidzisa zvose zvakanga zvichiitwa kuti mukadzi anobatwa sei. Ndakaona Bamunini wakuti heya, ndo zvinoita mukoma wangu izvi, ko zvandakasaririra wani, yowekani. Ndikati Bamunini, handimukona machemerera amuri kuitaya? Ndo machemerera ndandichiita ndichiona paTV apa, ndakanga ndisina munhu. Ndokuzviandastenda kwandakaita ini naBamunini. Zvino ndakati ndodii pano, ndokurarisa Bamunini nemanede, ndokunosvika unoigarira padenga paya. Guys, ndakakoira zvandakanga ndisati ndakamboitira murume wangu, nekuti bhulambi yaBamunini yairatidza kuti inodikika so, inonyatsoita, inoita kuti ndiwe kusimba ndichida. Aiwa, ndakavaitei Bamunini. Ndakazovapidikura zvangu uya padenga kuti ivo vachiita mabasa ese vazive futi mastaira ese. Guys, ndakasvirwa naBamunini ndichinyatsonzwa kuti panapa ndasvirwa panapa. Guys, handidi kukunyeperai. Masvirirwo andakaitwa naBamunini bofuka. Munhu unouya yeye, handidi kukunyeperai. Izvezvi zvina Bamunini ndotongoti mukoma wacho akaenda, takutosara takutorowa isi. Kondogudina iwedwe, Bamunini havazviziye izvi. Enge vangatofe vasina mbobvira vakatombozvinzwa izvi. Ndinonzi ndakatadza here kumbopawo Bamunini muchero wakatadzwa chaiwo kuzvikondrola naAdhamu naEvha. Inini ndindonzi haukwanisi kuzviita. Ndonzi ndakatadza here vanhu vaMwari kuti nindopawo Bamunini wangu
zvawanodawo. Tongai mucomment section.